Ndangonzwa nyaya yehope ndakamirapo. Mune hope dziri kunetsa here? Chokwadi Prophet. Ndinorota ndakafa. Kurota makafa? Nditori panhamo yangu. Mukureva kuti mimi ndimune muchirota muri kuhope asi muchinzi mutori panhamo penyu? Ndinotorota tine mamwe madzimai tichitoimba dzimbo dzeparufu nditori mukofini ndichitovigwa. Pandinopatika vapendotowanikwa ndichitovigwa. So scary. So nyaya yehope ndodzanyatsokusimudzai kuti muzive kuti chii? Hongu Prophet. No, anafunga hangu dai ndiri kupostori ndakutoimba yave nguva yevatumwa yekuite basa yevatumwa yekuite basa. Kurota uchiona wafa zvinodudzira izvo kuti ndagona matauriro acho ka rovai maoko ndenge ndagona. Tozviziva kuti vanhu munoda kushora machechi asi munoenda kwemi. Tumapamzi tukwenyu turi kutuona muchienda. Kana masvika pano munenge makuti atidaro. Zvisinei regai nditaure namama. Imi mama muri munyari kupi? Ari kumba ndimakanika anogadzira mota. Hope dzenyu dzamarota muri kutorota rufu rwenyu. But Mwari arida kuti muye pano kuti muzopona sekuuya kwamaita. Saka ndoda kuti muteerere sezvandakutaura. Tinotenda Prophet. Murume wenyu mati ndimakanika ari kumba. Hongu Prophet. Koreva kuti kutaura kuti ari muno muHarare. Hongu Prophet. Ndaoneswa in the realm of the spirit. Makamira asi kurutivi rwenyu kune varume vaviri. But varume vaviri vari kukudhonzera naye nepakati kuita ngada kukudamburira naye. Now, imi kana muchiti murume wenyu ari muno muHarare ari kubasa. But ini ndiri munzvimbo yekumusha kuchivhu. Now ndanooneswa paine mumwe murume zvakare ari kuti uyu mudzimai wangu. Ati but why ari kuti ane mumwe murume kana ini ndiripo? Inini ndini murume wake. Unovarume wangani? Hatirambe kuti varume vanogona kuita vakadzi vaviri. Chero zvisingadiwe neshoko raMwari. Asi zviriko izvo. But zvakaoma kuti mukadzi adhanzuriranwe nevarume kudai. Ari kurota achifa ndimi kwete ini. Tazvinzwa munhu waMwari. Pamakabva kumusha imi muchisiya murume ari kumusha muchiskororwa nemumwe makabva muchiti mukuenda. Ndakati ndikuenda kuHarare kutsvaka basa remumba. Ndobva maroorwa namakanika. Ndiye maogara naye. Hongu Prophet. Hope dzenyu dziri kungoreva kuti zvamuri kuita izvi zviri kuperera murufu rwenyu. Ndosaka muri kuona muri panhamo yenyu. Mwari vari kukuratidzai kuti dai manga magadzirisa matsvaga kuti
murume wamakasiya kumusha, wamine vana nayo, but maitiro amuri kuita mezi dzenyu ari kundishamisa. How do you pull that? Handisi kuti mundidaire because vakadzi vari pana panostora manotsi. But I was just wondering kuti how do you pull it kuti unogara nemurume mumwe iwe uine mumwe uchitomboenda kunoona mumwe uchitoti ndiri kubasa. How do you pull that? Chandinozongoona ndechekungoti mukadzi kana ada hake haumugoni. Women are dangerous. Eme ndanzi ndisakunamatirei, asi ndanzi dzokerai kumba kwenyu. Siyana nemakanika. Tinotenda Prophet. Achakubhozhongorai nshongorai nezvibhobhojani. Makanika. Yamuri kutamba nayo mama, is a dangerous game. Goodness yenimesi Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet T Freddy musi 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Musi 29 June, Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy kuti munzwe zvizere. Fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Munhu wese. Prophet T Freddy anoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.